kana zvekutoitika Vatseya kupengera pandiri. Kutamba kwese kwamakaita. Vatseya kupengera pandiri. Izvi zvazvuta zvinhu zvadzikira kana mwana wangu wari kutaura kuti mudzimu wake ndowakambamira kubhodhi ngambodona baba wake nababy date. Inini ndiri kutori ndakaroorwa nemumwe. Wakazomupa svika anopasvika dai atamaramira ndikutodaka kana ndiri kuti chinhu chinobhadhara ma250 rand nezvandiri kutorarama zvitori more than. Zvato zvo zvadzikira. She is joking. Ari kutotamba asi kutoziva ndikurarama sei. Haasi kutoziva. Zvinhu zvotondifairei. Zviri kukufaira zvakazobvepi? Iwe business iripi na waita ndinga kutoaira kono. Zivana wanga usina chinhu. Nyanga yako yaukaenda haudi kundiratidza kusvikana nhasi. Ropa nemhosva ipapo mama. Apaienda kutsvaga kundibhadhara. Wenda ungangobudirira wega wakushasha. Andi munovaziva sekuru vanopfeka mucheka vaive ihama yababa vangu kana muchiziva ndozotona isongota muchebuzongira maza nditi aizondosaravo chairo here andizive ihama yababa vangu kunotoendwa nefamily kumba kwedu andi muri zvinzwa ndakaudza nezvavangona akaikaiko ega zviendehakusi akati kugame park akazoti sekuru vai vakatama vakumaiskiu akazoti havapo vanenge vakaenda kuSouth Africa haatauri kwavari sekuru vavo ngandiratidzewo sekuru vavo dando vakapinga nduzi yangu dziri kurasa mama hadzisi kumborasa ndochokwadi hadzisi kumborasa nditaura chokwadi akurwadziwa neni handirwadziwe newesa ndinotoda kuti ugarewo zvakanaka toda kuindisa ipo vanobatsirwa zvinobatsira iwe asi ndikufamba navachakwanise mama ndakatoganhurana navo kuti ivo ngavaite zvilife yani yangu bosi zvaka anotora zvandaimutsira atori zvishoma zvacho ndaimubetsera munhu mazvinzwa hakuna chekudya komba ndotora ndomupa handina chakati ndotora ndomupa handina chakati ndotora ndomupa Isabel usade kuratidza vana vase kuti iwe wairarama life yakanaka waitoreumba kwangu uchidya usina sadza iwe mapenzi ndezikuziva asina sadza rekudya uyu mama aitodya kumba kwangu chinzwai ishe nditungamire ndore chokwadi dare nani ndipaya wapedza wamba kuchija ime hapana neimetoera bhukuru amuna rondo makasandataura wataura vanotaura taura kudaro ngovendi simzaneureusemele musenzi ishe nditungamire ndore chokwadi mudare ishe nditungamirire ndaure chokwadi mudare ramama Amai Isabel ndiye fiti zamadoto ndiwo mwanitoona kwambiri mambo here tauraida nyaya yemuzikirindari nyanga yakamira yakadai pekutanga Phyllis ndakamba pekugara kumba kwemuzukuru wangu kwatoita landlordinini ndobva azongobuda asina kuoneka asi aitira tsvinamba imomo ndobva takura makizi andaishandisa ndikazviignora ndikaklinisa amba ndakadi akapinda then later ndobva azondisendera message akanditi sei ndichikuru tochinitorera vashavi vangu inini message andakunzwisisa ndobva ndatsvaga vanhu vakavuzvoreve vanhu vandisanangura matsanangura vaita ndobva before izvona namusendera ndabvunza kuti ndiani uyu bcause ndasina namba dzake hana undipindura ndobva ndazocheka paapplication yaona kuti ndiri ona kuti ndangoignore ndobva ndagara ndikazombonzwa futi imwe friend ichiti aitaura achiti inini ndaimutora ndoenda naye kuboyfriend yangu ndonosvika ndomusiya panze ndopinda murumu ndoita zvakare boyfriend yangu ndobuda imomo ndishandisa laki rake ndobuda imomo ndozombhadhara nditi ndobva ndaiginwa futi ndobva ndaiginwa futi then apa pekupedzisira paita ndizoya kunoko akandifonera akandituka nedzinza rangu rese naamai vangu vanondibereka akati inini ndiri kumushungurudza ndiri kumutambudza vanhu vake vasina rugari nekuda kwangu vanhu vake vaenda chikoro nekuda kwangu inini ndiri huri ndakatora njuzu yake ndakamutorera njuzu yake kana chida yangu njuzu ndofanira ndana Limpopo ndonotsvaga yangu kupi ikoko ndisaini upenyu hwake akati inini ndine jira regold risati ndinaro ndandiri kumushandisira iyi akati inini ndiri kumwa mapirisi chirongwa andiri kumwa ndichiviga ndichivigira murume wangu funga lasikoyeka ndanafonera kakawanda funga 7 times achingofona ndichidaira ndisafoni pabhaketi unesori kuteerera vonzo ndobva azoti ndobva azorayirwa neumwe akamubvunza kuti kweyo njuzu unotorwa chirudziva akapindura zvakapindirana
that was the last call yakaita murume wangu achiendova ndamutsanangurira akati ndekupi ikoko munoonesa ndovanaomba kwano ndobva tatanga kufunda namba dzaindifundira nadzo munhu iye akatipa madirection ogara kupixcombo kadomo akatipa madirection tikasvika pakati munosvika munifone tikasvika tikati mufone taipapo ndobva adzima foni ndobva tanga kufamba tichitsvaga ndobva ndazofundira munhu akamba namba dzangu kuti iwe ndidirekti paanogara chaipo munhu ndobva ndipa direction ndobva ndaenda ndobva ndanosvika pamba tikasvika pamba ndobva hatina kumuona ndakaona mwana wake mukomana mukuru ndobva ndamutsanangurira mwana kuti ndozvikuita mumaoko vari kuti tinini ndabira njuzi ndikueonaita ndatotora njuzi yavo pandiri atore havo kuti handiizive njuzi iyi saka ndavavigira njuzi yavo zvino kana ivo vaenda handizotodii asi ndakuti sei ndakudzokera hangu izvo ivo havangasina kuri wangaenda wangari panext door isu ndobva tadzoka zvakaramba zvindibata ndikati aiwa rege nene kupi kwamambo ndinoti vana yangu iye adedzewo auye ataure imi mambo mune vanhu vanoziva vanogona kuuya votora njuzi pandirodzosera munhu njuzi yani yake topesana hedu semagara tatakuteta kuti iye kuta zvake inchizviitira zvangu regai tumbowa atobva ndichambisa pekuti vakaitira matotomba ndekufuratidza kuete kwadi alo vari panetikati makadi sununguka yenyu kupindura zvataurwa nomumwe wenyu kuti ndezvipi atitangei nematoto tozoenda ku yematoto ndeyekunyepa chifu ipapa ari kutondinyepera ndakatosiya ndaklina mumba chero maneighbors akandibetsera kututa ndakatosiya ndaklina mumba ndikatosiya dhoo racho ndarivhara asi handina kusiya makii nekuti uyo anga andituka ndovazopinda kaita handizoziva akasara kaita akatondinyeperwa kuti waendaba chinhu chemagetsi hamene chinhu chemagetsi ndaichidzurawo sei akatotaura zvakawanda asi handina mumbodo wangu kubvunzana naye saka panjuzi apo ndinokumbirawo mambo kutaura chokwadi mberi kwenyu inini ndaienda kuchechi uyu musikana wandakazivana naye 2009 ndobva tazotanga kuwirirana munhu wakaita kuti ndizivane naye murume wangu aizivana naye uyu musikana tichigara musame street ndobva ndakazotanga kuwirirana naye achiuya kumba kwangu achiwirirana nemurume wangu kusvika tave mafriends kubva 2009 takazokona na 2023 taawirirana munoziva kana vanhu vachitamba vose hapana secret yemunhu yaunenge usingazivi iye aiziva zviri pandiri ini ndichitozivawo zviri paari chero kuri kun'anga taenda tose chero kuri maprofita taenda tose saka iye aiziva kuti ndine mudzimu uri pandiri asi ini mudzimu uyu ndiri kuzviramba ndiri kuenda kuchechi so 2023 ndopaakabva azoya kwandiri uyu musikana ndofunga nyaya yakatanga 2019 ndakarota dream pamusoro pake iye ndokubva auya kumba kwangu musi iwoyo wandarota dream ndokubva asvika akati ndichipedza kumutsanangurira dream zvakanzi dream rawarota iri ndakazviudzwa nemuprofita wangu kuti shamwari yako chaiyo kuti uzive kuti ndo shamwari yako ichakurotera upi ndobva ndati pakanaka saka ndakumuperekedza kumba kwake ndobva anditi naiwe muprofita wangu uya anditi ndiite zvemadziva anditengesa mucheka wegold nendiro chena nemakenduru maviri ndikati iwe njuzi yacho unayo here yawakuda kugadzirira matare nekuti zvekumadziva zvinonetsa mangwana zvinokupandukira ndeuyu iye akabva ati aiwa ini ndiri kutozvityawo ndikati aiwa kana zviri pauri gadzirisa asi kana zviri zvekunzwa usagadzirise dare remadziva rinonetsa nekuti kunotanga rekwako iwe kwozotevera remadziva nekuti vashavi vanenge vakauya nedzinza ndokubva zvadarika izvozvo mambo 2023 musikana yakaya kumba kwangu ndichigara muna munyanya tiri mafriends tiri mabest friend kukadoma ndobva anditi iwe sei usiri kugadzira dare rako rechivanhu ndikati ini chinonditadza kugadzira dare rechivanhu ndechekuti mai vangu vakafa baba vangu havatodi nezvazvo dzinza rangu rizhinji riri kuenda kumachechi havatodi nezvokunzwa nezvechivanhu but kunditambudza chiri kutondidiwo chiri kutondirwarisa chiri kutondiita sei zvikanzi aiwa ndine kun'anga kwandakaenda kwandinoendawo inini haudi were unobetserwa ikoko ndikati ina handina mari yekuenda kun'anga zvikanzi ndinono kubhadharira ndobva ndaenda naye musikana chokwadi mambo
ndobva ndaenda naye musikana uyu ndobva ndasvika kuya kunanga kuya zvikanzi pano mari yematare $20 asi ukabhadhira 10 unogezwa wozounza imwe 10. Musikana yakaburitsa mari yake muhomwe mama ndokundibhadharira ndokubva ndagezwa. Musi watabva kunogezwa tichingosvika kumba ndichinorota tete vedzinza rangu ini vachisvika vachinditambidza foni nedhirezi remaruva. Uyu kumba kwake uyu achirotawo achitsikwa nevasikana vemadziva panjunction inopinda mutauni achitanga kutochaya kuhope. Akandifonera the following day akati uya kuno ndikutokuvara nemudumbu kuchaya mudumbu paakatsikwa nemota yevasikana akabva atanga kuchaya. Ndobva andifonera akati uya kumba kwangu ndanzwa nemudumbu. Ndobva ndatoenda kumba kwake ndichisvika kumba kwake ndikati kochii zvikanzi ndikanonoka toti kutozviitira ndatota ndichitsikwa nevasikana panjunction. Ndikati chii kana vasikana vacho vari vako vanokutsikasi sei? Ndobva ndatonamata ndobva ndakuta ndikadzokera kumba kwangu. Ndobva ndakamudza dhirimu iya yekuti ndarota iwe uchinditorera dhirezi randasvitswa natete vangu uchiripfeka. Ndikabva ndakuti dhirezi iri raukutora zvakafanana nemunhu atora mombe yaripo wangozi oita yake nokuti zvinhu zvakauya nedzinza rangu augoni kupfeka dhirezi randapuwa nedzinza rangu. Ndobva zvapera zvakadaro mama. Musikana uyu pamba pandaigara pari kuti akandipa pekugara haana kundipa pekugara akanditsvakira pekugara. Boyfriend yake yaanogara nayo nhasi yakatotorerawo mumwe munhu ndo inobva kumusha kumwe chete nevaridzi vemba pandaigara. Varidzi vemba vaburitsa munhu pamba pavo ndopakauyawo yakanditi ndovaiti ruda 2 rooms. Pane 2 rooms yabuda munhu isina munhu. Ndikatomboramba kuenda ku2 rooms because ndaimuziva kuti uya nepamuromo ndinotamba naye but vanhu vese vanomuzoda nepamuromo agariki naye. Ndokubva ndatomboramba ndikati mangwana zvinozonetsa. Akati aiwa hapana chinonetsa uya ugari. Ndikati mari yangu ina haina kukwana yekuti ndibhadhare rent. Akati ndinokuwedzera mari yekuti ubhadhare rent ugare ipapo. Ndobva ndatamba. Musi wandatamba akati yakanditutisa ndikanogara pamba ipapo ndichibhadhara rent. Pamba pandakapinda musi wa10 mama. Asi muridzi wemba iye akaramba kumudza chokwadi kuti pamba ndapinda musi wa10. So aida mari yake musi wa1. Ini ndini baba ndini mai ndinochengeta vana vatatu ndiri ndoga ndakakonana nemurume wangu. Ndikamutsanangurira ndikati ndinospinawo zvimari zvangu ndichitengesa ndichikanda maclub. So ukaudza muridzi wemba chokwadi kuti inini mari yerent ndinoiwana musi wa5 kana musi wa6 at least zvinobva kuti musi wa1 ndakapinda musi wa10. Uya haana kuda kuudza muridzi wemba chokwadi aitonyepera muridzi wemba kuti Phyllis hapo akaenda kumusha. Phyllis hapo akaenda kwakati. Ndikatiudza muridzi wemba chokwadi kuti ini ndakapinda pamba pamusi wa10 kuti azvinzwisana ndanokomba mari yake. So akazoyomba kwangu musi wa9 ndakatarisira kuwana mari musi wa11 yandaikandirwa club. Ndobva asvika ndobva amira kumacheto kweyadi semunhu wandaitamba naye. Akamira kumacheto kweyadi ndobva atanga kupopota zvikanzi ufungi uri mbwa yemunhu ndakakutsvakira pekugara waigara kuchimba chematanga ndakuunza pano nhasi uno uchabhadhire mari yerent nenguva. Ndobva ndakamuti aiwaka ndakakutsanangurira wandiudza muridzi wemba chokwadi. Ini mari yandaive nayo mumba ndaive ne$50. Ndobva ndakafamba ndikanokolekta imwe kuvanhu ndichidzoka ndikaenda kumba kwake uyu abva kundituka. Ndobva ndaona kune munin'ina wake nemumwe mai vaimushandira. Ndokubva ndamuti Isabel tatamba tose kwemakore mangani zvokuti iwe ungaonekwa navanhu uchimira pamacheto peyadhi uchinditukirira pane kuti dai wauya wapinda mumba tataura sevanhu ndive nenguva tichitamba tose hongu imba ndo wakanditsvagira. Asi chero dai anga ari muridzi wemba ndamutsanangura kuti mari haisati yaita ndikungodai ndituka mutukiro wandiita. Munin'ina wacho akatonditi hapana nyaya vanhu wiriranai. Ndobva apinda mumba akatora chitimbo chanorovesa boyfriend yake achida kurova ini nacho. Ndobva ndakamutsanangurira ndikati aiwaka ina handirohwesa izvozvo ukatodaro wautondikanganisa handidi zvounetsana newe. Ndobva ndakabata chitimbo chiya ndikaisa pasi. Ndobva ndazvibvira bva ndaenda kumba kwangu. Ndabva kumba kwangu ndakaona kuti magariro achatakuita uyu atondimaka uyu. Kubva pandakarota dhirezi rangu paya akazoita chipati chake chenhema kumba kwake manheru kwakuya kwakundinyengerera kumba kwangu zvansisa uirande kumba kune pati. Ndobva ndaenda kumba kwake uyu ndichisvika chikafu chepa handinambodya. Ndobva aenda kushopu iye neumwe mukomana anonzi Jalondo kwakunondigira dringi re5 zvikanzi dringi rikana kwarisiyewo usasiye pano pamba ina naro kumba kwako handizotanga ariteiwo zvake semusikana asingabve kun'anga. Ndobva ndamwa dringi riya ndikatakura zvezvo ndaenda naro kumba kwangu. Ndobva ndasiyana nazvo mama.
every day kungonoisa musoro pasi ndofunga nyika ino yakawanda vanhu ende asiri wandaitamba tiri vaviri nemumwe anonzi maipi ndiye wandinongorota musikana ndichinetsana naye every day kungoisa musoro pasi ndikasarota ndichimurova ndichimuti zvinhu zvese zviri mumba mako zvakashaviwa nedzinza rangu ndinozvida ndinorota ndichomudza kuti nyaya yangu ichaperera kusvikiro dog mungadai mauya kane vanozoturikira tipinde matare unozomawo chaipo chaipo avanaro kuti vabeki imwe pamwe timbopinda matare zvakare henyu aiwa tiri nzvimbotsvene yechivanhu unongokai taurezvi ngatiite shoma tizoziva nemakuhwa pamberi pevanhu vari kugona here kupfuurira mberi nestatement yavo anzi tiri kukwanisa here kuendera mberi nepamagumisiro Matiza irambu ya ngambo. Seko matiza. Kana ndichimurevera nhema musikana uyu kuti ashandise ushavi hwangu ndiri kutaura pamberi pedare ramambo pamombe varidzi vedunhu rino kuti vadzimu naMwari ngavandirange. Asi kana musikana uyu achigara zvakanaka nekuda kweushavi hwakauya nedzinza rangu, vadzimu venzvimbo ino naMwari ivhu rinonga rimurambe musikana uyu. isu tiri kuti atinozokurangai ndepekuti iye achiuya muno zvandingangove ndisina kunzwisisa ndezvekuti maita kunge muda kunonzwisisa kuti imimi zvamukutaura zvekuti anorarama kana kuti agere zvakanaka kana kuti anowana zvaanowana anozviwana nekuda kwemidzimu yenyu ndizvoka ichokwadi ndo zvaari kuramba ndo zvamuri kuramba here amai ava havasi kuzviramba izvozvo ina ndina ruzivo nazvo handitozvizivewo vane pavakauya here vachitsvaga rubatsiro rwokuti vazopedzesera maakuona kuti zvandakamuitira zviye ndo zvekumuita kuti agare zvakanaka. taitofamba kwese mambo naye kun'anga kumachechi. Iye ndiye aiwandira kun'anga nekuti ndaita zvechechi. Iye ndiye aitowandira kun'anga akanzwawo n'anga yake uyo nditora toenda tose. Ini ndikanzwawo kuchechi kwangu kune muporofita totoita nati asisi zvoti taitamba tose. Right. Kokuti muzozvitora sekunge iye ari kurarama nekuda kwenyu chii. Musikana uyo ndichimuziva anga asina kana chaainacho. Zvekutoshaya kana chaainacho chokuti tinganongedzera kuti ichi. Asi tazotamba tose akanyengwa nabusinessman. Ainditi achinda kunoona businessman uya zvaambotaura dzisinema. Ainditi uya undiperekedze ndomuti ndoda kuenda kubasa. Ini ndinoshanda nekutengesa. Onditi mari yaunoda ndinokupa. Tinoona boyfriend yangu ya mutauni. Saka apa tingati aiita kuti munhu ararame zvakanaka ndoupa. Manzisiyai kwamuda kuenda ndokupai mari yacho yamuri kuenda kushandira. Kana maitengesa madomasi munotengesa madomasi emari pazuva $50 yobva akupai 50 kana kuti $100. Akanga achiita kuti mwararame zvakanaka ipapo ndiani. Anenge aana
pandanga ndichida kunzwisisa ndepekuti auya musikana kwamuri handiti mamupa zvamamupa kana muri muchiita basa rekubatsira vanhu handiti patinoshandisa muromo wamuri kushandisa wokuti anorarama zvakanaka zvamuri kutaura nekuda kwenyu kana nekuda kwemidzimu yenyu muri kutsanangurei kudare rechivanhu muri kutiudzei kudare rechivanhu pakamira sei papo kudare rechivanhu changamira dzimu rangu ini haagone kuriba uyu nekuti nderedzinza rangu asi madzimu achiuya anouya neushavi hwemadziva vanova ivo vanoshavira dzinza rekwavo saka ivavo hatina rudzi navo ivavo chero imi mukada kutovakumbira kuvashandisa munotovashandisa ndo mamiriro akaita matari saka uyu muri kunoringa papi pamuri kumupa mhosva yekuti kana mashavi inini pandisiri kunzwisisa ndepekuti imimi mapindira papi kwaari kune zvinhu zvake aminotadza kubvunza izvandikuda kunzwisisa zvacho mati uyu anoraya nemi maybe anorarama zvakanaka pamusaka pemashavi enyu renyu handizvo sei ndewe ropa renyu here anorarama sei nemashavi enyu kana mashavi enyu ane upfumi ane chii kuti iye azoita upfumi kana ainawo nhasi uchibva nekwamuri zvanosangana papi dai muri kuti ndini ndakanomuratidza n'anga kana ndakanomuratidza mupostori akamuitira kuti zvinhu zvake zvifambe zvakanaka handini makwanzi taikurumidza kunzwisisa kuti muri kutaurei pakamira sei sezvandasanangura mamwe zvinhu zvemumweya panyama hatigoni kuzvinzwisisa nenhau kuti ndezvemweya zvinoitika pachivanhu kana ndichitaura nhau yeushavi ndinenge ndichireva vemadziva ndizvo vanouya nedzinza rako saka uyu anazvo kazvakauya nedzinza rake uyu kwese kwataifamba aingonzi iwe una mbuya vako vanoroya vanoda kubviswa pauri hapana pakambonzi ane mudzimu kana kuti ane ushavi imi monzi chii ini ndaitonzi une chivanhu chiri pauri chinoda kugadziriswa imi uda kugadziriswa chivanhu uyo ana mbuya vake vanoroya but uya ana mbuya vanoroya uya ndiye agara zvakanaka zvamuri kutaura agere zvakanaka nambuya vake vanoroya vacho handizvo ayo matukano ayo kana kuti kuzopesana kunoita vanhu kuriko mukurarama kwedu vanhu tinenge tichifamba all secrets dziri out pasina chakavigika handiti kana tonoparadzana handiti kana tonoparadzana hatitenderwi kana icho chivanhu chacho hachitoda kuti tiparadzane tichinangana isu vanhu tambe tichifamba munzira imwe chete handiti makora inini pandiri kuda iye zvinoda kubvunza sisavo kuti vatiudze kuti vachiuya kudare chavazofunga kuti ndatadzirwa apa chii ndo chatiri kuda kuti tikupei imi munzwe kuti chichemo chava ndechekuti chii kwamuri imi kutaura kuti ari kurarama ndo zvaari kuti indandauya kuno mambo kuti inini handina njuzu yemunhu handini makwanzo handina njuzu yemunhu kana iripo sekutaura kwamuri kuita iyo bvisai njuzu yacho iyo yenyu mutore varedzi vayo ndisare kana ndichishupika ndoshupika handiti makwana ndochikumbiro chavo saka ini pavanga uchizvitaura nachichauta munhu mupenyu chaangataura izvozvo but ndiri kunzwa muri kuzvitaura kuti vanorarama nemashavi enyu yekumhepo handiti makwana hau kuti vanhu uchitobvunza manje kakuti traditionally ndo traditional court inofanira tinge ichizwisisa kuti munhu anorarama nemashavi emumwe munhu makambozvidzwa here ngatiti imimi naiwa vasisa une mutupo mumwe chete saka zvinofamba sei mofu musarambe makanyarara ndimi masoro jena tibatsirei munyaya iyi muri kuinzwa here
Ndachinja mazino yalonyanyishona kuramba ukwani. Dzenyu dzaita dzisina chimiro nokuti mune mutupoi ava sisi havana mutupo wavo ava vari kugarawo kumba kwavo vachiita zvemachiri avo kumba kwavo muchigara kumba kwanyu muita zvemachiri enyu kumba kwavo. How come kuti muti ava vari kurarama nezvinhu zvenyu nemhuri yenyu? Ndakatombofumira chinhu wani vatiti vaifarisa zokuronai pamakaenda kun'anga mukabhadharirwa neuyu kun'anga yacho zvakaitika dzikurai kuti arinyatsombekupaipa yakasitii Patakaenda kun'anga uyu ndiye akauya kumba kwangu akanditi sei usiri kuda kugadzirisa dari rako rechivanhu. Pane kwandinoendawo inini kunoitwa zvechivanhu unogadziriswa dari rako rifambe zvakadi zvakanaka nechivanhu pane kuti urambe uchienda kuchechi. Izvo zviri pauri zvichipikisana nechechi kwaunoenda undaipinda kuAfrica. Ndobva ndakamuti aina handitorina mari yekutoenda ikoko. Uyu ndobva handiti ndinono kubhadhara $10 imwe wozotsvaga wozobhadhara. Ndokubva taenda zveshuwa kun'anga ndobva tanogezwa. Iye akatogezwa indikagezwawo. Zvanga zvakaipei chakazoitika tabva kun'anga ikoko kunogezwa. Ndobva akarota achitsikwa nevasikana uyu. Ini ndichirotawo kumba kwangu achindibira dhirezi rangu randapiwa natete vangu. Maroto makarota izvozvo ndozviziva petsedza kutorwa nditsisivei kana kwandakanzi nditenge makenduru nemachire chinositana ndikuzive chero kumba kwangu zviri zvakuna makesi majira resatini micheka indine ndeyewhite yandobva kaenda kumasowe kana ndabva kaenda kumasowe. Ngatidai mhoko imi mukarota hope dzinoda munhu anodudzira kuti hope idzi dzarevei. Handi ndizvo hope dzinouya nenzira dzakawanda but dzinotoda vanhu vari kududzira. Handiti kwanzi vakaitira tsvina mumba vachibuda mumba. Handiti munhu ukarota tsvina chii chinoitika? Unowana mari yakawanda. Chii chinoitika? Titaurirei. Imari. Hakuna mari mbitana yakawanda. Tinotenda hope dzekukumbira idzodzo dzinozodudziro dzachiona kuti dzinotipa mari. Handiti kana ava vakasiya Haumbono kuenda kutoilet usingadyi zvinhu zvakanaka. hazviiti. ndaivasikana ipapo imi masangana nehope dzakasangana nadzo makadudzirwa Kuya rubato ramba automatically. Tichibvunzawo vamwe vomweya vakati kurota uchipiwa foni nedhirezi zviri kureva zvipo zvedzinza rako zvinenge zvauya nedzinza rako zvawatambidzwa nevedzinza rako. So kuzorota mumwe munhu akutora chinhu chawapiwa nedzinza rako achipfeka which means kuti urombwa unenge hwakutoshandiswa kukurombera iwe dzimu rako. Saka kuona vaumba munhu claim yava iri correct. Vari kuvananga. Yes. Mudzimu waenda Saka pane nyaya mambo yatirikuona very indazvona kuti ava vari kufunga kuti uyu unani hwaakuita rogwe riya rakavarota achitora akatora chipo chavo. Handizvo here tete? Ichokwadi mambo. Saka zvekutaurwa neuyu kuti muri kuti wakatora mudzimu wavo mukati akusi kunyepa. Hakusi kunyepa. Kompleni yake haisi yekunyepa. Haisi yekunyepa anozowedzerawo hake. Munhu ndezvechokwadi. Mapaona mani. Muri kuda kuti zvigadziswe sei? Muri shamwari neshamwari. Inini handina kumbofungawo kuti iye semunhu wandakatamba naye kwemakore because nyaya iyi anga asingafanire kumhanya kuno kudare. Ini ndakatomboenda nayo mumusha mavo ndikanotaura namai vake kumba kwavo chaiko. Kwamai vacho makaenda muchitatora chipo changu. Ndakatosvika ndikataura navo mai vacho. Mai vacho ndakatovaudza ndikati mama ndinongorota Isabel everyday. Kwandinoendawo ndiri kunzi dzimu rako rakasungwa uyezve zviri kupa kuti ushaiwe.
idzimu remusha mangu rinoitei basa mati hanzi nderechi ndinorapa Zvakawanda. saka yakurapa makasiya here kurapa handisi kurapa uyu ndeakurapa uyu ndakatora mvura uye haana kutora mudzimu mangu handidi kumunyepera kuti mudzimu wangu akautora uye akatora ushavi zvokuti kusvikiro rikauya pano rinonzwisisa zvandiri kutaura kuti chinonzi ushavi isusu amai ndisu totori nawo tinotenda mangu tiri kuti kutori nebira rimwe rikwedu mamwe ndinotenda mangu tokukokai ndinotenda moya mese ndivako ndinotenda tokuvhetaipo ndinotenda mangu tozokuendesai tombozovaendisa kukariba pana yanonzani chitewe ndinotenda mese makadai muona mune mudzimu but mudzimu yacho masvikiro airi kuti airi kukanganisai ndichokwadi muri kutarirana panyama chinhu chakandinetsa ishe wangu ndechekuti musikana uyu maitiro aita nekuzongobva pandiri akamboti nhanzi nabhuti vake sponsa maini yangu kumaini zvinhu zvake zvakangotanga ungofamba nditi ndobva ndatomubvunza ndikati Isabel iwowo zvinhu zvako zvazofamba waendepi akati ndaenda kune vamwe sekuru vasvika vakanditira dare rezviyo ndobva vandibhadharisa $20 ndikati kuendawo kane nhani tagara tichingofamba tose ri kudzinganga kwacho uyu akaramba neng'anga yake kusvika nanhasi haana kundiendesa kung'anga yakewo handi muri kuona ndokubva azonditi kolo kumaini kwedu kukaita mari ndoda kukupa $2,000 muri kunzwa mambo ndikamubvunza $2,000 yoda kundipa ndeyei zvikanzi haikungokubetsera saka mukuzofambawo munhu unofamba semunhu ndopaunonzwa kunzi dzimu rako iri rinoshava iri remadziva iri ndo raida kutotenga naro $2,000 uyu musikana wamunoona vanombotaura mukanya masoro taurisai chinotengwa pamunhu ishavi ichokwadi dzimu hautengwi ndinotenda iri shavi kana riri shavi rakatengwa pani kana ichokwadi mama iri shavi naye mama dzimu mushaviri kana richitengwa ringatengwe here neutral kuti ndikakupa mari ndongokupa mari ndisina kutaura kuti ndoda kutenga nini panonzi kutenga kuuya ndonyatsogara newe ndichikutengesera shavi racho yochibhadhara zviro zvamunonzwa zviri kuhondohondo vanofamba pane umwe akazoona vanhu vanofamba pamwe chete asi pane pavakudizva vakukwesherana ende zvinoitika kwamunofambewo makutopesaniswa nevanhu vari kuprofita inemi vaitokupesanisa iri shamwari chinhu akatora lakireini imi maitei mazuva acho chamunati ratogwa chisiri kufamba inini ndaikrosa border ndichitanga kuzivana naye life yangu ndorarama nekutengesa so ushavi ukabiwa chero ukabuda nezvinhu $200 unodzoka nazvo zvakadara kunaana hwani chinotengwa hazvichatengwa chokwadi mambo vana havasitoenda kuchikoro izvozvo hapana chiri kundifambira iye uyo akabva atanga kuendesa mwana wangu kuboarding akatanga kuloja kumatishu hani muri kuona zvabva ipapo patakangonetsana apa hapana kupera mwedzi mwana wake achitobva kuboarding ini ndichitanga kufambirawo dare rangu achitobva kumatishu zvozari kugaramba peboyfriend yake saka ndinodhauta sei makazomufambira kuti abve kwanga kugara aiwa indakangofambira kuti ushavi hwangu nanhasi nditori kwandiri kuti kwasuswa dzimu rangu asati rasvika saka muri kuti abva kutishu adzikira zvadzikira pane zvai zvanga kutorarama asi vari kudayira havo kuti vari kunanga kuti zviri kuchema neuyo havasi kuzviramba handisi kuzviramba mama vari kuti dzimu ravo hasati rasvika ko chasvika apa chasvika apa saka usina kutaura dzimu rakasvika kare dzimu rakatoya ndine 3 days dzekuzvarwa mambo asi dzimu richiuya unotanga watwasuswa handingotange kugara parupasa nhasi kuti vazukuru huyai ndikurapei unotoendawo kumasvikiro dzinouya rine ndereka dzimu so nditori nekwandiri kutwasuswa kuguruguru ndokwandiri kutwasuswa izvozvo ndokwandiri kutoenda nditori muprocess saka ndopane dambudziko
inenge yachibata tokawanda nokuti usati wachena hauna kudzikama zvatoda kubatsiraika munofanira kuenda kune vanhu vane midzimu wenyu wodzikamiswa wochitora direction chaiyo kuti unoda kutii kana uri pamunhu nekuti munopedzisira vanhu vakuti asibenzi kana pakadii unenge uri mzimu tinamwe amai vaya kuti vari kundosvikirwa namunhu mutapa takavaendesa kwavari kubatsira vanhu vakatanga kutsanangura so munogona kupedzisira mata but vamwe takavadedza takatori tadara tiomba kuti tikadedza mimwe midzimu tikati uyai tine zvimba zvechivanhu zvatinazvo ngaikume inokuma tu izvozvo ndozvitori nani iwe hako muwako kwa munhu uretsiti pane zvekutoitika but seya kupengera pandiri kutamba kwese kwamakaita seya kupengera pandiri izvi zvazvakuta zvinhu zvadzikira ka mwana wangu wari kutaura kuti mudzimu wake ndowakomba mari kubhodhingi anobhodhana baba wake nababy date inini ndiri kutori ndakaroorwa nemumwe wakazomupa svika anopa svika dai atomararamira ndikutodaka kana ndiri kuti chinhu chinobhadhara ma250 rand nezvandiri kutoraramaka zvitori more than zvaroto zvoti zvadzikira sheis joking ari kutotamba asi kutoziva ndikurarama sei haasi kutoziva zvinhu zvitondifairei zviri kukufaira zvakazobvepi iwe business iripi nawaitandika kutoaira kozivana wanga usina chinhu nanga yako yaukaenda haudi kundiratidza kusvikana nhasi ropa nemhosva ipapo mama apaianda kutsvaga kundibhadhara woenda ungangobudirira wega andi munovaziva sekuru vanopfeka mucheka vaive ihama yababa vangu kana muchiziva ndozotona isongota muchebuzongera mumazi anditi aizondosara vachairo here andizive ihama yababa vangu kunotoendwa nefamily kumba kwedu handi muri zvinzwa imi muri kunzwa musati ndakaudza nezvavangambonanga kaikoko egakusi akati kugame park akazoti sekuru vaive vakatama vakumaiskiu akazoti havapo vanenge vakaenda kusouth africa haatauri kwavari sekuru vavo ngandiratidzawo sekuru vavo dando vakapinga nduzi yamaaaadzikurasa hadzisi kumborasa ndochokwadi hadzisi kumborasa nditaura chokwadi akurwadziwa neni handirwadziwe newesaotoda kuti ugarewo zvakanaka toda kuindisa ito vanobatsirwa zvinobatsira iwe asi nekufamba navachakwanisi mama ndakatoganhurana navo kuti ivo ngaite zvilife yani yangu bhosi zvaka anotaura zvandaimutsira atori zvishoma zvacho ndaimubetsera munhu mazvinzwa hakuna chekudya komba ndotora ndomupa handina chakati ndotora ndomupa handina chakati ndotora ndomupa isabel usade kuratidza vana vase kuti iwe wairara malaifi yakanaka waitoyomba kwangu uchidya usina sadza iwe mafenzi rezikuziva asina sadza rekudya uyu mama aitodya kumba kwangu chinzwai tisatambise nguva yamambo handiti mambo vanotaura muonero wavo mudare mambo zvavanotaura vari kufunga semunhu asangana nevanhu vanoita zvechivanhu vakawanda anditika panosvika mudzimu tanzwa kunzi pane ndereka idzi ndo dzinozokonzera kuti munhu usagadzikane handiti wamuna wamauya naye vanhu wandauya naye woukama ndauya nemunina wangu asi hatisive semublood ana mai vedu ndo masisters uzamudhuru nderi kwamai shona ndo yazvinoreva mudzidzi wangu vanoda kubatsirwa mudzimu unoona ngoutoripo hatiune zvekudii kukanganiswa saka kana waakusvika manje waakusvika uchitaura zvakasiyana siyana saka unoda kudzikamiswa kune vanenge vane midzimu kudhara vaenda ipapo vachiitirwa zvavanoitwa vachidii unopedzisira vatori mudzimu pamwe unozokubatsira uri mudzimu chaivo but kana uchakadai so unokuenganisai nevanhu zvinenge uchinongedza zvinhu zvakawanda andimapona saka babatu maturana vaindisei kune mbirana nauyo patoenda wayo unase kurupuka vanotangasa tadinomba chingangirai mugobatsa but mokunzwasisi isusu mwoyo wenyu akakutadzirai tikuona kuti kana akakutadzirai hamusi kuda kwake kutoonawo kuti pane zvekudii kuti timutonge kuti iwe wakatadzira mwako bhadhara hapana atenge tichiita
tikutowedzerana meno kana muchinedzisa toda kuti agadziriswe dambudziko iroro rinoita kuti imimi hamuchanetsani because zviri kuita kuti munetsani zvinenge zvadzikamiswa but muno ndichiringobuda kuti mari mangu kuti uye panapa mambo emari ndindabhadhara mambadhara ndabhadhara kuti ndive kuno kudai ndabhadhara mari inini imari andoramba ichese ndichibuda ndikude kwemunhu ndiri kuti ndakasiyana naye handichete nezvake manzwani yangu bairi tikuda kukubatsirai zvinopera kubatsirai kutobatsirawo nokutoti problem yedu nekuti mumwoyo make mupfungwa dzake kana ndakutoshandira iye futi aiwa pana chamuchapinda hapana mari yenyu inoshandaiyo vafunga kuti kuona bhatakomari noiyo asi atindisi vanhu kuwana kubhatakomari hapana kana sendi inobuda ndosaka tatati munouya muchaunzura amaitsisi maona kuti mune makudzonza anoda mudziko rakadai ozama kudzikamiswa mwezi wano kunyadzisa imwe anoona munhu akaudza murume munogara naye kuti haubve kunanga munekatsumbuka munonzwa munorovesa murume unogara naye akanzwa masekreti akawanda kuti mudai kuti anopedzisa asinga chakuvii kuti ndiri kugara nenganga kugara ne munoziva kuti takamboita munyaya panapa vamwe vanhu kukadomo muruiziva wokuzesa zvesazi hanzvadzi yandochi ikunzi pakanzi paita mwana saka mwana uyu hamene zvoda unoitwa kuchirorodziva papane chitsotsi chaitwa paita kunge pakagadzirwa nyaya dzemudzimu nemanhema dzimwe dzaitika tikaimboiona nyandadi vanhu vachiitisana zvakadaro but takagara navo pasi mupakara tataurirana mupakara vasvikira mukunzwisisana because nyaya dzaingobuda pamusoro dzakasiyana siyana so hatidi kuti imudero toda kuti problem yenitatoiona anoona kuti mudzimu wacho watomboda kuuya mudzimu haungobudi bude mudzimu haubude masikati apanzanyichadi mudzimu nenguva yekutooneka but kana uchakadai unogona kungobuda chero vari ndoiti no kana vari pamunhu kana kuti munhu ari pavari mudzimu hauna kudzika unoda kudzika mazibateti saka muchapiwa nhamba navo kukadoma ikoko pamwe vacho munogona makambosvika kana musina makasvika papi nepapi mukadoma tambotendererawo kwakawanda vasekuri vavo iva ndikuti hamadzibaba vangu ava nekutsongrofu vamwe anonzi madhuru kwandikaenda naye ndinobhadhara mari akagezwa asi makarati ndimai anogara pamikuti inzvimbo yaigara makaratiindatsika akadoma ndeyangu kadoma ndotokudzai zvose zvirimo ndinozive ko vamwe mai vari munambizi makambovaenderera anokamurozvi kwavanonzi vachideya vevaseke ndevendombi vanogara papfumwa tinavo vanogara papfumwa vanotora pfumwa wesa gara kutora vanhu vogarisana asi vari kuuya papiri ari kutwa rinonge rine vanhu vakasiyana siyana inini ndakatomboita mwana womukoma wangu akarwara kwekwe kamutumira mota akauya zvikanzi ane dambudziko rokuti pane mudzimu ukutsvaga kwemudii akatomboswera ari mubaba ndikatofonerwa ndiri kure ndikauya achiti handindi kumba kana murizi wepamba panasina kudzoka ndakatori kufamba ndikadzoka ndikasvika kubako kuya kwenyingweni unopinda muzvino ndikasvikapo akandiraiti awo munhu wandandidawe ndandaudzwa wanzi itasoitesoiteso wanzi waita waenda ndovatazomuendesa kune vanhu vanoita nezvazvo akanga achirwara kazvikurwara zvi ndakabva apora
Izvi ndo zvinoita mumwe midzimu inodaro. Saka indotozvinzwisisa zvinoitika. Saka tachiti isusu mangwana kana makasununguka toenda pakunda ndatendisa waiya tenda nemunhu apa kabira papo vanotambwa mutambwa hapana mari ichabuda vanzwa here nekudzimba dzematizo hapaitadi mari toda kubatsirai kuti dambudziko risaramba chiti